chechirongwa nguva yevarwere chinova chirongwa chatinokocherwa navasara vedu Zimbabwe Association of Church Related Hospitals amuzora nasi andina Otilia Makoto anoye technical program officer akubandiko re Zaki ndiye vachange tichikurukura naye muchirongwa chanhasi nguva yevarwere anhasi noti tichitarisa zvakanakira akumwa mishonga yedu ARVs zvakanaka munguva yelockdown inoyi nekudaro Otilia achazenge achititsanangurira zvakanakira wakadi zvako Otilia ndakasimba hangu ritendo wakadi yako inini ndinofara tisingatori nguva Otilia otubva ngaso tisatenderera mberi kuti Zachi yakambomira sei muchidimbo waita hako rutendo kwazwa ivateereri varikuterera varikose munyika yeZimbabwe nekunze ini ndinoitwa Otilia Makoto ndabaku Zachi Zachi zvakamirira izvo kuti Zimbabwe Association of Church Related Hospital rinova bazi rehutano rinoshanda pamwe chete neMinistry of Health kubatsira kuita kuti ma services kana kuti zvinodiwa nevanorwara zvishike kwavari kusanganisira varikurarama neutachiona weHIV zvakarewo seZachi tinowana rubetsero kubva kuPepfa kuti tiite kuti ma services edu ese atinoda kuti asvike kune vanhu asvike zvakanaka tichishanda tiri pamwe chete ne Ministry of Health uyewo zvakare tinobatsira ma churches nema clinics ese ane ma hospitals ari munharaunda yedu ese yeZimbabwe ndizvo zvanengataura muchidimbo tobvati isusu tinge tichitarisa kuti zvakanakirei kune vanhu vanenge vari pachirongwa chitora mapiritsa wema ARVs kuti vange vachimwa mushonga vachitedzera zvikuru sei panguva ino yelockdown waita hako rutendo zvakanaka kuti vanhu vange vachimwa mapiritsa avo zvakanaka panguva ino yelockdown kunyange isiri nguva yelockdown isu tinongokurudzira kuti vanhu ngavamwe mishonga yavo vachitedzera zvavanenge vakataurirwa nana mukoti nana chiremba kuita kuti utano hwavo ugare zvakanaka kumwa mushonga uchitevedzera kunoita kuti utachiwana HIV huderere huregere kuwana mukana hwekuwanda muropa uyewo zvakare uchizoita kuti zvirwere zvizobata munhu kana uchinge hwawanda saka munhu akamwa mushonga wake zvakanaka yatinoti iyo viral load kana kuti utachiona hunoderera mukati memuviri wake ova neutano hwakanaka uye masoja anodzivirira zvirwere achiwanda muropa rake zvichibatsiridza zvese kuti utano hwakanaka huvape kune munhu anorarama neutachiona weHIV tichienderera mberi Otilia ndezvipi zvinetso zvingaita kuti panguva inoyi vanhu vange vamwe vachizongosokundikana kunge kutora mishonga yavo zvakanaka waita hako rutendo panguva inoyi lockdown pane zvigozhero zvakawanda zvinogona kusangana nevanhu vari kurarama neutachiona weHIV zvingaite kuti vatadze kuzomwa mishonga yavo zvakanaka vachitevedzera maringe nezvinenge zvakataurwa kuti vaite navana mukoti nana chiremba izvi zvinosanganisira kuti vanhu panguva inoyi lockdown vari kunetseka kufamba kuti vagone kusvika panzvimbo dzavanotorera mapiritsi avo uyewo zvakare pari kudiwa angava matsamba anoratidza kuti munhu ari kufambirei kuti anga achienda kunzvimbo iyoyi saka izvozvi zviri kuita kuti vanhu vagone kutadza kusvikira kuwana kuti vatore mapiritsi avo uyewo tine zvirongwa zvakawanda zvakange zviri kufamba mumacommunity kana kuti munharaunda dzinogara vanhu zvaiita kuti vanhu vagone kuwana mishonga yavo panzvimbo dziri pedyo navo vachitorerana muzvikwata kana kuti vachienda kunopuhwa neveutano kunzvimbo dzavanogara asi pari zvino panyaya yelockdown tiri kuona kuti kufamba ikoku hakusisina kunyanya kutambanuka sezvakakanga kuzviuri zvinogona kuita kuti vanhu vagone kutadza kuti vange vachisvikira kunowana kutora mapiritsi avo vogumisira pamwe pacho vakutotadza kumwa zvakanaka zvinozoita kuti muviri wavo neutano hwavo ukanganisike maringe nenhau dzekuti vanenge vachirarama neHIV saka imimi muri kundedipi danho ramuri kutorawo sezvo muri kuzoti vamwe vanogona kukundikana kunge vachifamba kuti vange vachindotora mishonga yavo kuenda kuzvipatara zvakasiyana siyana zvakanaka zvinofadza kuti
tizivise kuti vanhu panyaudze kunge vachifambira zvine chekuita neutano vari kutenderwa kana vane matsamba ari kuradza kuti vari kuenda kuchipatara uye kana vane makadha avo ari kuradza kuti vari kuenda kuchipatara kana zvakamira saizvozvo havasi kuwana dambudziko rakanyanya zvakarewo tiri kukurudzira kuti vanhu vange vachienda kuchipatara vachinokurukura nana mukoti kunyange vasati vasvika ikoko kufona pamafoni uyewo kutaura kana pama WhatsApp kana vachinge vachizouya kuzotora mushonga yavo vosvika kuchipatara vachinge vachitozikana kuti vari kuuya kuzotora mushonga yavo iyewo isu sezachi tinewo maprogramu ekuti vamanesis nevamwe vamacounselors vari kushanda munharaunda dzakasiyana muzvipatara zvatinobata nadzo pamwe chete neministry of health vari kuronga nzira dziri kwasiyana siyana dzekuti vanhu vavo vavanoshanda navo vange vachiziva kuti vangaite sei kuti vatore mishonga yavo uye mazuva vanofanira kunge vachiuya kuzotora mishonga yavo iyoyo atichipfuurira hamberi Otilia atoda kuti tinge tichitarisa imi kuti sezachi zvamuri kuita kuti vanomwa mishonga varambe vachimwa zvisinei nezvimwe zvezvigozhero zvavanenge vachisangana nazvo waita kurutendo rega nditange ndapedzesa zvimwe zvezvigozhero zvatambokurukura munguva yapfuura zvigozhero zvimwe zvandange ndisina kutaura nezvazvo zvinosanganisira kuti vanhu vari kurarama nehutachiona hweHIV panguva ino yeCovid vanogona kunge vari kushungurudzika nekufunga kuti ivo pamwe vari panjodzi yekuwana kana kubatwa kutapurira COVID ende uyewo zvakare vanogona kunge vachiita zvakare stress yekufunga kuti kufamba kuenda kunotora mapirisi avo vachazvifambisa sei nemhaka yekuti vamwe vanobva kunzvimbo dzakareba vachifamba mutunhu yakareba kuenda kunowana mishonga yavo isu sezachi tinowanika kuma mission hospitals nema clinics ari kumaruwa kunowa ndiko kune dambudziko rekufamba mutunhu yakanyanyisa kureba kuenda kunotora mushonga saka chimwe chezvigojero chinogona kunge chichisangana nevanhu panguva ino yeCovid lockdown kuti vange vachinoona chinotora mishonga yavo zvakare vanorarama neHIV vanogona kunge vachisangana nechigojero chekuremerwa kana kunonoka kubatsirwa pazvipatara panguva ino yelockdown nemhaka yekuti vanamukoti nanachiremba vari kunyanya kumhanya mhanya kuti vabatsire vanenge vari kuuya vane zvitaridzo zvekuratidza kuti vane COVID 19 kana kuti vari kuratidza kuti vari kurwara zvakanyanyisa saka zvinogona kuita kuti vanonoke kubatsirwa zvogona kuitawo zvakare kuti vazoguma vaakuregera kumwa mishonga yavo sezvavanotarisirwa kunzi vange vachiita tichienderera mberi kupindura mubvunzo wawabvunza rutendo wekuti isusu sezachi tiri kuita sei kuti tinge tichibatsira vari kurarama neutachiona hweHIV kuti varambe vachimwa mishonga yavo sezachi tiri kubatsira tiri muzvipatara zvakasiyana sekutaura kwanambeta pakutanga nemumaclinics ese ezvitendero tichishanda pamwe chete neministry of health tichiwana rubatsiro kupepfa kuti vese vanorarama neutachiona hweHIV vange vachiwana mishonga yavo kwemwedzi yakati one day kudarika zvavagara vachiita kumashure tinoziva kare vanhu vakange vachiwana mishonga yavo ye 2 months kana 3 months asi ezvinezvi tiri kuti isusu vanhu kana mishonga iripo yakakwana pazvipatara zvedu nepamakliniki yedu vanhu ngavawane mishonga yavo yemwedzi mitatu kusvika mumwedzi mitanhatu izvi zvinobatsira kuti vanhu varegere kuwana kuuya kuchipatara nguva yakawanda kakawanda uyewo zvinobatsira kuti varegere kusvika pavanopererwa nemushonga vachitadza kufamba vozogumisira vasisamwe mishonga yavo saka ndozvatiri kuita sezachi uyewo kukurudzira dzidziso kune vanhu vari kurarama neutachiona hweHIV kuburikidza nenzvimbo dzavanogara munharaunda nevanoshanda nezveutano vatinoti vanambuya utano nemacommunity peer mentors vari kudzidzisawo vanhu kuti varambe vachimwa mishonga yavo kunyange tiri munguva yelockdown panguva ino yatiri ndizvo zvimwe zvezvinhu zvatiri kuita sezachi kubatsira vanorarama neutachiona hweHIV zvakare iye zvino tave kutoda kuenda kunovapa mushonga vari kunzvimbo dziri kure vasingagone kusvika paedyo nemaclinic vachitambudzika kufamba tine chirongwa chekutoti tiri kuda kuvasvikira tichibatsirana neministry of health kuti vawane mishonga yavo vari pedyo pavanogona kuitambirira kuti varegere kumira kumwa mishonga yavo yemaARVs nekuti kuregera kumwa mushonga iyi rutendo kune njodzi mushonga munhu akaregera kumwa sezvaanotarisirwa kuti ange achiita anogumisira ava kurwara
anogumisira akubatwa nezvirwere zvakasiyana siyana nekuti mushonga waderera mukati meropa rake hauchashande zvakanaka zvakare anogumisira kutotadza kushandirwa nemushonga wacho oita iye yatinoti pachirungu resistance akuda kupuwa mimwe mushonga yemhando yepamusoro inogona kuzova mishonga yatisingawane nyore muno munyika medu saka tiri kukurudzira dzidziso yakanyanya uye kuendesa mushonga kune vanhu kuwanikwa kwemishonga yemwedzi yakawanda panotendera kuti vanoma mapiritsi varambe vachimwa mapiritsi avo vanorarama neutachiona weHIV dzoka kwauri Otilia ndeipi kurudziro yamukade kupa kuvatsereri takatarisa nemaringe ekumwa mishonga yavo zvakanaka waita kurutendo tinoda kukurudzira vatevereri kuti vamwe mishonga yavo zvakanaka vachitevedzera zvavanenge vakataurirwa navana chiremba nana mukoti vasingajambe kana kuregedza izvi zvinobatsira kuti varambe utano hwavo hwakaita zvakanaka uyewo zvakare tiri kukurudzira kuti kana vachinge vasangana nezvinetso zvekunotora mishonga vakasununguka kunotora mishonga pazvipatara kana maklinika anenge ari padhuze navo vachitsanangura kuti vanga vachimbotorera kupi kuitira kuti varegere kumbomira kumwa mishonga yavo nekuti muno muZimbabwe munhu akasununguka kunowana betsero yezveutano padyo nepaanenge ari saka kunyange munhu anga ariwe kune imwe nzvimbo tikukurudzira kuti ngaasununguke kunotora mushonga pakliniki kana hospital iri padhuze naye kuti arambe achimwa mushonga yake uyewo zvakare tikukurudzira kuti vanhu varegere vanorarama neutachiona weHIV ngavaregere kunge vachisvika panguva yekunge vachiva nemishonga mishomanana inogona kuita kuti vazosvika pakupererwa vozogumisira vasisamwe kana kuti vomboregedza kumwa mishonga yavo tinokurudzira kuti ngavave nemishonga inoita kuti vange vachiramba vachimwa mishonga yavo sezvandambotaura kuti pari zvino tiri kukurudzira kupuhwa kwemishonga yakawanda kana inenge iripo yacho ichitendera kuti munhu awane mishonga yake yakakwana. Uyewo zvakare tichikurudzira kuti vanorarama neutachiona weHIV ngavawane wavanokurukura naye watingati kana treatment supporter anovabatsira kuvakurudzira panguva ino yelockdown kuti varambe vachimwa mishonga yavo. Uyewo zvakare kunewo ma WhatsApp groups, kunewo nharembozha dziriko dzinogona kushandiswa kubatsiridza kuti munhu ange achiwana rubatsiro rwekuziva kuti mapiritsi ake kana mushonga wake angaite sei kana achinge aona kuti akusvika pakuda kuti unopera asiri kukwanisa kunga achinotora angabatsirika sei. Saka tiri kuti vanhu ngavava nemagroup avanokurukura navo nezveutano vachigona kuisa mamesaji kune vezveutano vavanoshanda navo kuti vagone kuwana rubatsiro kunyange vaine mibvunzo yavanenge vainayo vanogona kubatsirwa vachishandisa nharembozha dzavo dzevanovabatsira pazvipatara zvinoitawo zvakare kuti varambe vachimwa mishonga yavo uye vachisimudzirwa mukati memweya yavo nekuti kazhinji rutendo kuti munhu azoregera kumwa mushonga anenge ari kushaya betsero kana dzidziso yakakwana kubva pamwe pane vaanogara navo kunyange mukati memwoyo wake kuti haasi kunyatsonzwisisa kuti zvakakosherei kuti arambe achimwa mushonga saka tiri kukurudzira kuti ngavarambe vane sanganiro kana ushamwari nevavanoshanda navo vavanobata navo munhau dzekurarama neHIV vaye pamwe vane masupport group vamwe vanewo dzimwe nzvimbo dzavane vanhu vavanokurukura navo kunyange muzvitendero kuti vange vachiramba vachimwa mishonga yavo tinokurudzira kuti varambe vachiita saizvozvo uye zvakare rutendo vanorarama neutachiona weHIV havasi vanhu vakuru chete kunewo zvakare vana tinovakurudzira kuti vange vachiramba vachimwa mishonga yavo sezvo vakatarisirwa kunzi vange vachiita vachikurukura neveutano kana nevavanovimba navo kana vasangana nezvinetso zvinogona kuzovatadzisa kuti vange vachimwa mishonga yavo saka kubuda pachena chinhu chakakosha kune vanhu vavakavimbika kwavari kuti vange vachikubatsira panguva ino yekunge uchifanira kuramba uchimwa mishonga yako panguva yelockdown ndozvimwe zvezvinhu zvatiri kukurudzira kuti vange vachiita kunyanya kushandisa technology nekuti kufamba famba kunogona kuita kuti tive panjodzi yekuzowana COVID-19 saka tiri kukurudzira kuti kana tine zvatinogona kuita tichishandisa nharembozha dzedu ngatifonei tibvunze tibatsirike kunze chete kwekunge pane zvinetso zvinoita kuti tinge tichida kuenda kuchipatara
ndizvo chete zvingade kuita kuti tifambe asi kana tine mishonga yedu ngatirambe tichimwa mishonga yedu tichibvunza tiri kumba tichishanda nevamwe vatinotibatsira patinorarama tiri munharaunda dzedu kunyange muzvitendero zvedu tichibvunza vanogona kutibatsira nevehutano kuti tibatsirike kuti tirambe tichimwa mishonga yema ARVs mukuwedzera rutendo mukupedzesa sezachi tirikushandawo nevezvitendero zvakasiyana siyana kuedza kuti vanhu vanzwisise ukoshi hwekumwa mapiritsi ukoshi hwekunge vachiramba vachiteedzera zvinenge zvataurwa nevehutano vana chiremba nanamukoti muzvitendero zvakasiyana siyana kuti tisimbaradze kukosha kwekunwa kwemapiritsi kuti vanhu varegere kuzosiya kumwa kwamapiritsi vachiramba vachiita sezvavanotarisirwa saka tiri kushanda zvakanyanya muzvitendero zvakasiyana siyana mumamission hospitals nemaclinics sektara kwandaita pakutanga pamwe chete neministry of health kuti vanhu vedu vabatsirikane kuwana maservices eHIV anosanganisira kutestwa kumwa mishonga yavo kunyange kuongororwa maviral load avo kuti zvakamira sei maringe neutano hwavo kuti vawane rubatsiro vasati vasvika pazvakaipa.